Zviri kunetsa kuti pane challenge yekuti inini kana ndichisangana nemudzimai wangu ndinorwadziwa kunyange 1 2 ndinogona kumuka kumugotso chitadza kuti ina mumusoro thirdly takaita rwendo musi wa 31 zvegotsa kusove kuri kunakirwa wega rwezigotsi nezvazvo zvekunakirwa saka tichitanga kufambidzana vane dambudziko ravo rakandodza vakanga vantaura kuti inini ndine dambudziko rekuti kana ndichinge ndasangana nemudzimai first round ndinoperform second round ndinotadza kurasa mbeu in time kana kutosiya zvakadaro. Saka ipapo ndo pandakazoita mubvunzo wekuvabvunza kuti sei nhasi makutaura mashoko kuti ndibaba vangu pesa apa maidi kutaura bhozi mune dambudziko renyu ramama makamboita sei makambondoudza Israel akundikana kuuya tine nyaya yangu yandaonayo izvozvo nyaya yangu iri pamusoro pekugarisana kwandandakaitona kabafani ndingangoti takafambidzana tiri mukufambidzana ndandine mwana wangu wanga asingunzwa zvakanaka saka mwana uyu ndakataura umwe wangu achibva handiti kuna sekuru anoziva vanobatsira saka ndaindoikokoko pavatsanangura nyaya yemwana sezvo tisina umbo chinoiti zvine chekuita nekumusha kwemwana nekuti kumusha kwemwana ndasaenda kusvika vakanga vari kuti vari pakubatsira mwana wengu ndobva vachiti ndozodzoka futi kumbudzoka kwandakazoita futi ndopakabva vanotaurawo pamusoro pangu vari pamusoro pekutaura nyaya yangu vakataura nyaya yekuti iwewe une chipo chiri pauri chemweya mutsvene kune akatombotaura kuti uri mukuru oraiti mushure mekudaro ndobva vachikuona pane mudzimu uri pauri so zvadaro ndobva ndatsanangura nyaya yekuti aisitiri vana vakaberekerwa muchechi zvekuti ndive neruzivo zvine chekuita nechivanhu ndinganyepa zvingatozikanwa pamukubvo mukati memabereko kuno kumauya ichi kuno mauya nenyaya ichi muno mudari nyaya iripo ndeyekuti ndakadzingwa nemurume kumba plasi anga ari kupuma baba rugoiko takaenda achipuma baba vanhu vangu inini murume wenyu ndoga wanzototaura yanzi meo yes mungapindura here pane pomakamudzinga pamba ndizvo izvozvo kumudzinga pamba ndakumudzinga pamba semunhu aitaura nyaya yake kwasekuru wanga achataura kuti akaoneswa problem yanga iri paari achinziwo zvikuita kuti uchatse kugara mudzimba because marriage yangu naye yanga ichitima zvikanziwo pane kushekerwa kwakaitwa kudzinga kwako kwaunoda aitsanangura achibva auya akandiudza ini zvikanzi bamwana mamiri akaita nyaya idzi pakuda kuti mutondibetsera nekuti kudari kwamakati ndindiwo ndakaudzwa nyaya ichi yekuti baba vangu vari kuraramira achitaura iye nzira pane muruoko saka zvadaro pakazosvika nyaya yekuti ndakaramba pamakaenda kumatare imimi amakanoudzwa zvekumba kwenyu mami nemurume wenyu hatatisitese asi ndima yakaudza murume wenyu kuti baba wenyu ane mbobobo kumatare kwamakaenda kwanonzi chine zvekumba kwenyu kumatare ndichienda inini sekuru vakatanga kutaura zvemweya kuti ndopanda ndicharondedzera ndobva vazopinda panye kuti kudzinza kwenyu kune akabata-bata vati kudzinza kwenyu kune akabata-bata ndobva ndabvunza ndikati ini kumusha handinambokurawo musha sitakaberekerwa mutimabhondoke hapana noziya kumusha ndichibva ndati ndichikumbirawo kuti mai vangu vauye kuno kana mubereki wangu agone kusvika panapa handiti oright nyaya yendadaro sekuru vakaramba kuti vabereki vadini vauye sekuru varamba kuti vabereki vauye asi ainzi akabata-bata akabuda zita rake riba pekutanga vana kubuditsa zita vakatotaura zvekumusha vakati pane chikwambo chiri chekumusha kwenyu kwamakabva ndikati zvekumusha kwandakabva ndachandoziva mukufamba kwenguva ndazoenda kumba ndikanotsanangurira mama ndikati ndozvekutaura mama achibva ati ndoda kuuya kuzonzwa nyaya iripo mama atoda kuuya kuzonzwa
sekuru bandavatsanangurira vakati aiwa handisi kuda kuti aberekwa kwauya nekuda kwekuti chinhu chaitika chokuti inini nyaya dzemambo rozoita kana sekuru ananidzinga totitamisa musoro vanhu vaivanonyepa vamwe chondoro chokwadi asi toda kuenda panyaya pakati nyaya ndepekuti iwewe wakadzinga mudzimai here ndinotoda kuti tiwirirane pano wongu kana kwete mudzimai aenda kumudzinga ndakamuti ona nyaya iri kwei iri kudawo vanhu vechi verudzi rwako kuti vakudetsera momboenda kumusha munofamba umbonobetsera achibva atanga kutsikatsika achiti ainini ndofambira nyaya dzamuti ndenga nyaya dzamuti ndenga pedzezvo ndikamuti auraiti iwe ona tete chande tiri tese timbonopizina nyaya yedu iri kunetsa muku akati nini nana tete atitomboona akatoramba itoepanondokanda asi ni mumba menyu kunetseka chiini mukadzuki zviri kunetsa ikoni pane challenge yekuti inini kana ndichisangana nemudzimai wangu ndinorwadziwa kunyangira 1 2 ndinogona kumuka kumugotso chitadza kutena mumusoro thirdly takaita rwendo musi wa31 zvegotsa kusove kuri kunakirwa wega rozigotsi inenge zvava zvekunakira saka zvinhu zvayo zvakazoitika pakazobuda nyaya yekuti musi wa31 takaita accident china unotora vabereki vedu kumusha uko kwane mbudzi tiri 2 nemudzimai tikaita accident tadzoka ndakazoita utsvakurudzo sekuti ndizive kuti zvii zvinokonzeresa chibva ndaenda kwavambari kune vaya vachibva nditsanganangurira zvikanzi mhepo iyi yakonzeresa accident yabva kuchi romudzimai wakatora saka inini pakunichionesana nemudzimai paanoti ndakamudzinga akatosvika pakuenda kumba kwedu akanosangana natete vangu achiti murume hatisi kuirana kumba tichienda kumusha makaita sei kuti muite accident iyo mota ikangobuda murodi singanzwisika mota dzinobuda shamwana makatanga kuona iyo aiwa ukatopinda dai kuti dzinomboita zvatoita isusu kufamba muhighway unoona kuti mota dzobuda pana mhepo dziri paya mota unogona kutotsvaka kuti waiti accident mota chinhu chisina kugadzirwa kuti chinoshanda semunhu iwe munhu ndiongatozoti isango handingabudi apakada iyo mota inobuda baba saka zvimwe zvinhu ndozvikatobatsirei zvimwe zvinhu munogona kutsvakana nemhepo dzamusitorina mukatanga kutotsvakana nemhepo muchitofamba kune munhu anoenda kunotsvaka zvinhu unoudzwa zvinhu usina chauinacho wotozozviwana zvinhu mukufamba bosi paunozofamba pachiza kukupa chinhu manje chekuti unogadzirisa zvisaitika zvadai wakutotanga kuwana zvinhu wambenge usina zvinhu zvakafanana netsaona shamwari yangu ka tsaona inoitika pasina kana mhepo yemunhu inonzi kwai kudii dai uyu mhepo yake haingaiti tsaona kwauri chete dai hakuiri mabhazi here kana malimsi kana zvimwe zvinhu ko mhepo yose isingaindi pese because kusvika paeji yavai ade akatofa kana tsaona kana mhepo iita mumuri ane tsaona makamboita accident neimwe mota pamakwira kubva muchikura saka accident inogona ngouya pasina mhepo dzemunhu izvozvo mufanira kuzvibata izvo ende munogona kufamba kumahombarume amuri kutaura mukanobuda nezvimwe zvinhu zvisiri izvo ikoko mukazotanga kutotsvaka zvinhu zvamamusina ndochekutanga chandoda tibatsirane izvozvo papoindi yekuti unorwadziwa ndiutiudza kandionorawo naye tisadzoki kuti unorwadziwa asi izvi zvese zvawandiudza manje izvo neansa yawandipa zviri kupokana wandipa ansa yekuti umukadzirwa namudzinga but zvawaexplaina uchindiudza zvakureva kuti wamudzinga wezowa ungarwadziwe chinhu chako kai uregera munhu iye ari papo woita accident wonzi ndiye futi munhu iye akonzera kuti accident womuramba varipo iwe you are not honest with your answers answer yawati handina kumudzinga iwe wondiudza manje kuti aiwa no munhu enda kurara naye but chikapa chainacho mambo chakauma ndiwazvona manje wakacho wakupi because kana iwe wakati iwe wakaita accident neuyu wapedza kuti accident neuyu ndiye zvakati ari kukurwarisa nhengo yako iwewe kuna toka mudzingazve nekuda kwemaproblems iwayo handizve tikuire naipapo ipapo mambo vari kuti ritsei nekuda kwekuti iye pache zvake pandikuda kuti tionesane iye anotsanangura ega achiti wotomira neni wozi aiwaanzoda kupinda ikoko saka kuti weshoti nenyaya idzi iwe mudzimai uyu wakamudzinga nokuda kwemaproblems maviri wandiudzaya kaka tokuirira naipapo saka mukadzi pari kwawamudzinga zvinhu handizvo here mukadzi ndakamuti aende ambonogadzisa nyaya ambonogadzisa nyaya nyaya dzinogadzisa sama vanogadzirisa
Ndingangoti nyaya yemamiriro yakakaita ndeyekuti baba vakandidzinga. Vandidzinga ndichibva ndaenda kumba kwevabereki vavo. Ndikanosangana natete, ndikatsanangura nyaya yemagarisirano andandakaita nababa. Ndatsanangura nyaya dzese, tete vakaendeswa kweminyaya. Uyu akanogadzirisa unoziva sei kuti akagadzirisa? Inini wandiri sekuru pandiri. Ko wadiwa kugadzirisa iwiwi? Zvimwe zvacho ndizvinoda ndichibetsera kumatare kwatinoima. But wona kachama batika uri kumuendesa kumusha kwavo vana baba vake ndivana sekuru. Havasi. Ko iwe ndiwe sekuru ndonobatsira zvinhu zvakadaro waregere kubatsira zvinhu zvemudzimai wako? Izvi zvandikwanisi ndaitira mutete pazviri plus ndimutoroka panyaya. Aiwa hama dzake kadzinongouya. Aiwa kwai zvada kubatsira mudzimai wangu vana baba dani ndikutauriri ndomubatsira varipo. Wouya baba wobatsira mukadzi wako zvopfuura. Zvino iye haana action yaakaita yekuratidza kuti ari kuda kuti nyaya iindire mberi ibatsirike. Instead akatoya kutozoripota kuti ndikumukuma ndakuma baba vake. Ndichikumbura kutaura baba. Muchiro chakaita kuti ndizosvike pakuya kuno inye kuti baba vanga vandidzinga. Vakati izvezvo vanga vatobudisa hembe dzangu bedroom vakasisa musiting room achiti kuda muno uende kumba kwenyu nokuti baba vako ndivari kuconcept inini niwe pabonde tisasangana. Vandambudza kuti kumashure kweso kuti andinombosangana sei. Ende pamusoro pezvo baba vatichitanga kufambidzana vane dambudziko ravo rakandodza. Vakanga vantaura kuti inini ndine dambudziko rekuti kana ndichinge ndasangana nemudzimai first round ndinoperform, second round ndinotadza kurasa mbeu in time kana kutosiya zvakadaro. Saka ipapo ndo pandakazoita mubvunzo wekuvabvunza kuti sei nhasi makutaura mashoko kuti ndibaba vangu. Pesa apa maidi kutaura bhozi mune dambudziko renyu ramama makamboita sei makambondiunitsa. Ndo pavakatanga kutaura kuti nekuti sekuru vakatondiudza saka ndakutozviziva ndosaka ndikutaura kuti zvoni iwewechi baba vako ndivane problem. Kuiwewo pawaitaura iwewo wega mupeseni uchindiudza nyaya kuti inini chiri kunditadzisa kuti ndigare mumba inyaya yekuti pandikufamba kwese ndisati ndaenda kwahomba rumwe kwangu kwandanga ndichienda ndozvandandisangana nazvo. Asi imimi second round munorwa zvakanaka here? Zvese zvakutora ndambotaura nyaya idzizonai. Handina kumbotaura nyaya idzizonai. Dai zvaigona kundiplay ma. Asi second round yacho munorwa zvakanaka. Mavideos echi in bedrooms. Aiwa mina ndira kuti kubvunzana mudare izvi. Imimi second round munoirwa zvakanaka. Ndinotoirwa zvakanaka. Zvekutoti hamino zvakutaura. Right. Handina dambudziko kubva pasex. Asi dambudziko rakatotanga paari iye chisangana naye. Ndo pandakatanga kufenda mumaproblem. Ende baba ndachikumbura kubvunza kuti mubvunzewo kuti dambudziko ravo kuti rakatanga pandiri tatambogara mwedzi mingani. Nokuti kuti vazotanga kundidzinga mumba vakatanga kudzinga musi wa 14 March ndo pavakatanga musimbi. Mama nenguva yakadii mugere mese? Tatane 7 months. Izvezvi vanga vane matext avanga vachingonditextera mufoni ndisingapindura vanga vasingagona kuti vanokutaura newe makagara. Vanoita zvekutexta. Kana vasvika pamba wabikira ndakazembenge ndaunzi chikafu. Saka makadii shedzera makadii kumudzimai makaita sei? Ndakashedza. Ndo mabvisa uchi. Ndanangoshedzera chete. Mama shedzera chete. Muchigadzira kuenda. Ndo pamabva magwadziwa nhingwa. Ndopandakamatwa chikunga ndopasina. Saka toda kuti tibatsirane pano. Uyu mukadzi uyu akatobva mumusha uyu. Akarambwa here? Asati. Munoita zvinoda kumuramba here? Manzwa here? Ndokuzvinzwa. Kuti vari kutoita zvekuti vada kuramba here? Ndokuzvinzwa ndozvavakangoita musi wacho wavari kuramba tavana kubudisa zvinhu vakatobudisa zvinhu zvinhu zvake mumba vakatonidzinga. Ngatifambe amaini nyaya. Saka ramba munhu shamwari. Ndogugura mukadzi uyu. Ramba munhu kwete kuti kudii. Ko watira mumapurisa tinazamo. Right. Guburo rabudaka. Saka aneye yenhengo wamai inorwadza yemurume uyu mukadii. Ndikwa imwe nyaya kwaitichi? Panyaya mnhengo papa yandakazoona akapesa bhengo panhengo yake ndikamubvunza kuti ko bhengo ndereyanzi ndezvevarume asi taitongosangana zvakadaro. Bhengo nderekumutsa ine pamwe dambudziko rayo inenge rari kumuka. Uyu haasi kuti ndekuita dambudziko rekumuka inozomuka yane bhenguru iyoyo asi kuzorwadzwa yapedza basi.
Imo mati second round ndio yainetsekana nayo. First airwa kana second ndio yaimuneza garane problem yake iyo. Saka tikuti problem iseti anzo yayo. Asi pakupera kwezuva ati mudzimai handichada mazvozvoona here kuti ati hachadi. Saka tata kudo kuti panguva wagara nomwana wevanhu shamwari ndimate zvare. Saka tata kuti iwe mukadzi wamuramba ngari mudzimai wako munenyu kuita mwana unfortunately marriage yenyangu va very short yaita 7 months ariri wangosheedzera chete. Saka wangaone urungwa hupina nate zvara nemwana wavo panguva wagara naye pawafunga kuti nhasi ndikunoramba mukadzi uyu vanate zvara wawafungawo here kuti ndichanosvikawo kuna nate zvara ndobva ndavati chibataiwo naapapa ndofunga nemwana wenyu tadi wandaigara naye tasiyana zvofana zviitweka ndafarira kuti muri sekuru mozva chikaranga ichocho kuti izvozvo zvinodiwa. Saka munotitsvagirwa mombe yamunopana baba newai yamunounza kuno kudari kuno tanzwana. Amai muchato maona pawasvikako but kana zviriko zvacho vada kugadzikwa ka ndikuona fanike zviriko ini ndiye munozvigadzisa because kwanzi wanga ari murume wechingani wechidirika saka mese munoda kugadzikwa asi pakuda kukurezva zviterera ndega mombe ino yarini kana kuti $400 kutsvaga ndokwatagara chitoziva tokubvunzai munotsvaga tobvunzai munotsvaga $300 mombe why $100 zvino yarini ndachida kupiwawo kana kuti handisi kuti manipo time yakadii kutsvaga isina chitozvida izvi kazhinjitoda kuti vanhu chitopedza kutonga vanhu vanotonotini ndizvozvo but izvozvo handisati ndarongeka but ndachikuda mungonipo mukana kuti kana ndo wawabvunzwa shamwari ngoti chii hatizivi mwedzi watiri kubata juni tiri muna juni izvezvi cheta revei manje cheta taurei nhasi ndiri 5 juni julai vari kutaura shamwari ane nguva ane 30 days mukati macho ndizvozvo ndinogona kutaura kazuva kazotadza kubuda kasaizvozvo handinogona saka ndongoti ngatasei musi wa 25 July ungare vipi ndogara munchen mvura makuru kana muri wemuno hayi zvinachaka muno amutadzi 25 July saka baba musi wa 25 July Saturday July bebe pambe Saturday inenge iri weekend shamari unouya musi wa 24 ndo Friday 25 chaona tiri paSaturday